isi yose mweya iri panyika yatinogona kudaidza kuti mweya mutsvene hama. Iro Bhaibheri rinoti musangotenda mweya yose yose, asi muedze mweya kuti muone kana yakabva kuna Mwari, nokuti vaprofita vazhinji venhema vabudira munyika. Mweya mutsvene haagarwi naye muhomwe sechikwama nekuti ndiMwari. Mweya mutsvene hatigone kumuti iti nekuti anonzi hii. John 16 verse 8 kusvika pa13 inoti, asi kana asvika iye mweya mutsvene wazvokwadi, uchakutungamirirai muzvokwadi yose. Kana asvika uchazivisa nyika pamusoro pezvivi, napamusoro pokururama, napamusoro pokutongwa. Ibasa rake mweya mutsvene kukuzivisa nekukuratidza chivi chako. Mweya mutsvene anotibatsira kuramba nekusema chivi hama, kuti tive resistant to sin. Mweya mutsvene unogara matiri. Mweya mutsvene acts as the policeman of our heart. Tinogona kudzinga mweya mutsvene nekararamiro kedu kasiriko. Ephesians 4 verse 30. Regai kuchemedza mweya mutsvene waMwari, wamakaisirwa chisimbiso maari kusvikira zuva rekudzikinurwa, kuba, upombwe nezvakaipa zvose zvinochemedza mweya mutsvene waMwari. John 14 verse 26. Asi munyaradzi mweya mutsvene uchatumwa naBaba muzita rangu, iye uchakudzidzisai zvose nekuti uchakuyeuchidzai zvose zvandakareva kwamuri. Anonzi Kamufota, mweya munyaradzi, mweya mutsvene. Oh, mweya mutsvene, oh, mweya mutsvene, oh, mweya mutsvene, tungamira Baba. Mweya mutsvene, tungamira. Mweya mutsvene, tungamira. Mweya mutsvene, tungamira. Tungamira vatsvene. Kudeboka, vaiteboka, oh, kudeboka, rengirozi Baba. Kudeboka, kudeboka, oh, kudeboka, rengirozi Baba. Tinogamuchira mweya mutsvene nekutenda nepatinotendeuka hama, kwete nekureceiva from the so-called men of God. Haisi nyaya yekubata TV, radio kana foni yako onzi receive.
Mabasa apostori chapter 2 verse 37 inoti, zvino vakati vachinzwa izvozvo vakabayiwa pamoyo. Vakati kuna Petro nekune vamwe vapostora, varume hama, tichaiteiko? Petro akati kwavari, tendeukai, mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganirwe zvivi, mupiwe chipiwa cheMweya Mutsvene. Hatipiwe Mweya Mutsvene nemunhu kana kuugamuchidzwa kumakereke edu hama. Tinoedza sei kuti tione kuti munhu ane Mweya Mutsvene waMwari? To the law and to the testimony. Isaiah chapter 8 verse 20. Dzokerai kumurayiro nekuzvipupuriro. Kana vasingatauri sezvinoreva shoko raMwari, havangavi nechiedza mavari. Hatiedzi neminana kana nezvishamiso, asi neshoko raMwari. Nokuti kunyangwe naSataniwo unozvishandura achizviita somutumwa wechiedza. Naizvozvo hachizi chinhu chikuru kana vashumiri vake vachizvishandurawo vachizviitawo sevashumiri vekururama. Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Zvino chibereko chemweya ndirwo rudo, nomufaro, norugare, nomwoyo murefu, nomwoyo munyoro, nokunaka, nokutendeka, nounyoro, nokuzvidzora. Hakuna murayiro unodzivisa zvinhu zvakadai. O Mweya Mutsvene, O Mweya Mutsvene, O Mweya Mutsvene, tungamira Baba, chiuyai Jesu, chiuyai Jesu, oh chiuyai Jesu, mutitore Baba, chiuyai Jesu, chiuyai Jesu, oh chiuyai Jesu, mutitore Baba. Dzokoro rine simbama, hatiedzi neminana nezviratidzo kana nekutaura nendimi. Nokuti varipo vanoita minana panyika nekuita zviratidzo zvikuru vachitaura nendimi asi vasina Mweya Mutsvene waMwari. Mateo chapter 7 verse 22 to 23 inoti, vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here? Nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here? Nokuita mabasa esimba mazhinji nezita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai. Ibvai kwandiri imi vaiti vokusarurama.